Iwe. Yakuno. Hapana chano mboye kuvunduka. Uruvundukei. Nai memandivhundutsa nai. Yakuno. Yakuno. Takambokudza aiwa takambokudza iwewe. Kuimbomira kuda kuyepa kuda kubaka baka. Mira kuda kubaka baka iwewe. Yakuno. Ndakutakura chikubu ndiende. Zvachinenge chine nharo nai iwe. Yakuno iwe. Unoramba. Ngatemi yacho ndekuri chikubu. Iwe. Calm down. Hey, stay back, man. Hey. Chikutoramba. Aiwa, mawani. Stay. That is it. Hey. Calm down. Right. This train, Murora. Calm down. Ano zvekuzi Murora. Calm down. Pano hakusina Murora. Look at my face. Unoona ka? Mujaya. Ni boss mad. Aiwa, zvatakataura uda kuzvinzwa here? Pepa yakuti. Takakudzai. Nemabhara. Kapozi. Nyaripo ndekuti kuti hapa panotongodana nini. Kuti zvitopera zvakanaka pasina kudaro hamupa acheka chikafu. Iwe calm down. Aiwa, just stay. Right. Aiwa, dzikamsahana zvako. Pano dzipano aiwa. Mira dzisamaoko. Tokoita. Tokoita ka. Aiwa, ngachingoita. Vanozara. Taura tizo tingoita ka. Tingotataka 1. Ngataure banda. Tinongopedza bhora. Taura wewe. Urikudei. Either you go down or you and your boy. Saka urikuti toita sei. Tisko. Mamuka seko mama. Tamuka seko mwanangu. Tamuka ndimamuka nayo washeni. Tatigeti muketi washeni. Ndakachanda kwamuka ndakatorwa jacket jairo ndatorwa mama. Zvinotodi kuvano kadzi tinombotonorwa here. Muri munhamo mai. Hatitomboinzi chando tikatonorwa modya nguva iyi. Nguva ine ichifambazve. Handakangobva zvangu pana uya apo pana simwa. Ndingoona kuti zvakamira sei nzara mai. Mama bika here mbo. Sendatombotanga kubika ini. Kana mapirisi avanza ndasuka ndatoti ndange kuwacha. Kana ndapedza kuwacha ndobva ndasuka mapureti ndozobika. Wanga wanzwa nzara nguva yekuseni kuno. Mai. Ezuro ndakandapedza ja kudhara ke. Kumafo. Ndazombojera manje ndazongorara kapepe. Uchikafu ngana ndabike uri chiripi. Kazati chinoona bhora futi uno. Ndakazodzoka chajiwa kani mukomana. Kusinga nana muzi chakafu chake chakaona chikafu chanana bika chakaona asi munomborova kanimi ndichakudzisisi vanangu asi mukuita zvekuputa kani mwanangu because nzara yacho ine handichazviziya upenyu vanangu. Mama makanditarisa inini mwana wenyu sinzi kubva makandizvara inini mwambonzwa kana soko here kuti hanzi mwana nyaonekwa uku kana apo achiita zvakare kana dhera ndakamboya ndakadhakwa pano makamboriona here kana ndimi mama. Zvinhu zvinongotanga mwanangu, zvinongotanga nekukura. Asi paudiki hwako ndinambobvira ndakaona dambudziko kwauri, asi nekukura uko nekwamune muchinda muchinotamba uko munogona kufurirana. Ndosaka ndirongodaro mwanangu.
Mama trust me. Munofanira kutonitrasta mama. Handimbofe ndakakura sisa ndoda kutokutengerai mota chaiye munyase kuona kuti ndiri mwana wenyu anokuda zvisingaiti. Handifare mama kuti musekwe muraini. Ndoda kuita zvinhu zvekuti mufare chete chete. Handidi kuti mugumbuke handiti. Ndosaka ine ndisingaiti zvemadhiragi. Shungudza mukukufadza yamai wangu. Handiti. Kana wakadaro mwanangu wakanaka. Zviro ini ndotoshuwirawo kuwo kuti unoona vana vevamwe vari mudzimota vachidii. Ndozvandiri kutoshuwirawo mwanangu kuti ndive neupenyu hwakanaka. Sezviri kuitawo vana vevamwe ufunge mwanangu zvakanaka. Asi ndandine nyaya ndandinayo kamwanangu. Mama mati nyaya. Ingewo nyaya yechiko iyo. Inga ndasenda cherawo nemvura inyaya iko. Ina handiri zvokupomerwa zvinyanya zvisina basa. Munoziva ndogara ndiri perfect nguva dzese. Inyaya yei mama? Aiwa mwanangu nyaya yandinayoka. Ndeyekuti vana vasisi vangu vari kuHarare uku. Upenyu hweHarare hwaoma. Ndangaida kuti vauye kuno timbogara nawo. Handeno kuti zvaa zvakadii. Seni vana vangu ndachiti tingoonesa nawo kuti vauye timbogara nawo kuno. Zvinhu zvakoma wangu zvichirika zvakanaka nekuti mukoma wangu mazuva zvinhu zvakamuomera. Haasi kutombokwanisa mukoma wangu kuti akwanise kuchengeta vana mutaundi. Unoona kuti kumuno kumusha kwakanaka tinorima magadheni kudai. Tinoita sei zvese tinoita tinenge tichiwana chikafu chekuti tinenge tichingozvishandira. Zvino kutaunuko havanenge vasina kana nzvimbo dzekuti varime kana miriwo yacho vane vachingoita wekutenga. Saka mezvo zvazvo zvakadii zvandiri kutaura izvi mwanangu. Mama mashoko amukutaura akanaka chaiwo. Ende zvinogona kuvafadza iwo maiguru wacho handiti. But mimi kuti muzotora vana ava kuti vauye kuno mukuona mimi munozvikwanisa here mama kuzotisimudza tese tese. Bona ine kamuraramire katiri kuitawo kuno kukacha. Ameno kuti hamuzozvipi mumwe mutoro futi here mama. Mambofunga here kaviri papa. Ndinongonongera zvakanaka ini. Nekuti mudii mangu mese mari makunawabiridza gadheni. Tichidini tichirima tese. Muno mwana achingodyoka zveziya rake. Ndo zvakanakira kuno kumusha. Zvasiyana kane kutaundi. Kuno kumusha munachiza zveziya rake tikakupei mukarimawo kandima kenyu kemuriwo wako kuti muenda muchinotengesa uku. Hamushaiwo mari kana dzamunoisawo muhunwe mapoketi mana. Hamushai. Ndizvozvo hazvo hatizoshai but pane zvozoti azouya vanhu panapa tautangorita wese. Ko mukomana mama mbomudze here? Aiwa ndanga ndisina ndatanga kutoudza iwewe. Ndowandatanga kuudza. Aiwa but ndaiona sekunge nyaya yaida kuti muzotibata tiri tese takaungana. Tichirangana masoko zvakangofanana muchitipa takaungana tiri tese handiti? Saka iye amboendapo mukomana. Mukomana? Ndambomutuma kunovhunda kachikwereti changu pamaitino apa. Ndokwandana mutamhanya anovhunda chikwereti changu. Sauti yapera kaumba ndikati achimbomhanya anovhunda chikwereti changu iwane mari yekutenga sauti. Aiwa pakanaka. Saka inini rega inofanira kubetsa moto ndione kubika porridge because nzara mama. Ndane nzara isikaiti. Pedzai zvamuri kuita. Mvura yokugeza kumeso iri here kuti matopedza ese? Mvura? Yanga yatopera ndana kuti ndikapedza ipa panobva ndatonochera imwe mvura. Saka regai ndimbobetsa zvangu moto nditange kudya. Zvese ndozozviona izvi. Because nzara yandikwadza mama. Waraiti mwanangu. Chirega ndipedzise zvandiri kuita izvi. Mapulesi anga asukwe. Mapuleti handisati ndina kutondaitoti ndikapedza ipa panobva ndasuka mapuleti ndatanga nekuwacha. Ndikati regai ndange ndapedza kuwacha ndozosuka manje. Aiwa mama handiti munoona moramba muchingowanzira nini mabasa handiti. Mukomana hamudi kuti ashande. Inini ndabva uko kwese uku mauke futi nditangosika mapuleti. Ndini ndakubika futi porridge. Munomujaidza mwana wenyu. Mapuleti rega hako mwanangu ndinosuka. Regera hako ndosuka ndini. Ndikasuka inini iwe chita zvokubika porridge chete.
Wandakutuma wanopiwa here mari yandakutuma? Kuseneka ndaenda zvondaisa mukatu. Ndaisa mumba. Aiwa waita kunoti ndanisina kana sauti yekuti ndibike wagona. Ndizvo mama. Nekuti ndatopuwa nemazaika. Ndaisa mukatu ndikatojaiwa munhu wangu achichema kumba kuzi pandau ya ndasvika muchiwa ndamusiya muchiwa wacho ndasvika musi. Zviri mumba. Alright mwanangu waita basa. Iripo. Ndine nyaya ndinayo kamwanangu. Ndabenda taura nemunina wako. Ndichitaura pane vana vemunina wangu vanomukomo wangu ka vari kuda kuuya. Ndaitozviziva ndo nyaya yamatigarisire pasi pano. Ndaitozviziva vana vangu kudi ndaitozviziva ndo pamunotangirepo mama. Ndaitozviziva aiwa nyaya tapedza apa tagara apa amani chiku vachitsanangura sezvari mama ndinofanira vapangana kutsanangura pamwe pacho vanenge vorasika. Zvakaipa here mwanangu? Mungowanza vanhu pamusha ngavangotomira vari ikoko torya tiri kuno chete tongodya. Taurai henyu mama tinze nyaya yacho taurai. Zvakaomera mukoma wangu kuHarare kwaari uko. Ndanga ndati akauya ka zvinotoita zvinoreruka kuti mese muenda muchinochaya zvidhinha uko muchidiridza gadheni memawanda. Hazvireruki here? Hakuwanda kudini zvokuwanda ndo zvatisiri kutoda ndo zvatiri kuramba izvozvo. Pakuwanda ipapo ndo pandiri kuramba pakuwanda pekuwata pekugara chikafu chokudya chaicho. Muona tiri kutotambure skite. Tutambure skite paHarare. Panorwadza. Aiwa plus mama munoona chi. Wanga uri kuHarare ko zvinhu zvichiwanakira vanabvira vambotora kana kuholiday kana ka1 andi. Ndakatombomutaura mukomana mamwe mudzi. Andiziva pa unyedo. Ndichingonzwa nevamwe mbare. Hanzi ko pakabhana. Greenview. Chakati hapana kachandoziva kana marobots chaiwo animazive mama. Asi mudzenyu itsitsi dzei. Mutambure skite. Mambotumirwa kana Zambia zvaverera. Naiwo machikoma yawo kungozwa zvezveuyu. Zvimwe zvacho mama munofanira kuita mafunga ka2. Think twice mama before you do. Ndo zvinofanira kuita mama. Kwete ngoti chamangofunga ipapo papo mufanira kutunganidza. Tonesana musati maronga kuti ndawauya nditi. Mombonzwa kuti zvakamira seko. Ipapo pawei. Blaza vareine holiday awati tori. Kungotaura ndichauya. Kuwedzera nhamba pamusoro peimwe nhamba. Zviri kuhere izvozvo. Inobva yakaloda iyi. But sezomati yenyu ndimi mama chita yakuda. Aiwa. Imba hisi yedu. Aiwa. Chero isiri yedu. Hakuna kunowiwa. Ngagare ikoko kana uchida ngotumira vanongotumira toja tiri kuno chete. Chigura ndawo chigura nyaya kuti vari kupaona sei asini. Aiwa kugura kuita sei ndati akuiwi kuno. Naya man Harare toiziva here isusu toiziva. Kuholiday chaiko hatidedzwi kungoramba tiri pano. Nyangwe ndimi mama natsa kupafunga ivo kana dziri vamwe vanhu vanomupfurira ka itai kuti aiwa itai madhirei muri ikoko. Tinomudza chokwadi because isi tomuda mama 100%. Tererai zvatiri chitaura mama. Isi toteerera zvanenge muchitaura. Chipindurai amai mapanzwa patataura chitaurai. Hafani kuuya kuno kuchete. Aiwa zvevanangu. Ava vana vemukoma wangu. Ukama haugezwe nesipo. Anotori mukoma wangu. Saka vana vemukoma wangu vana vangu. Ndinotonzwawo tsitsi kana vana vemukoma wangu vachitambura. Ndosaka ndati muye mungoita chinhu chimwe chete sevana vangu muri vana vangu mese. Tozviziva mama tozviziva. Aiwa zvevanangu. Muri vana vangu mese. Saka vana vemukoma wangu vana vangu. Saka imi ndeida kukubatai sevana vangu mese. Hapana chakamboipa kuti vana vemukoma wangu vaya vagare neni. Chii chakaipa vanangu? Haizvo zvazvichobudi. Nini haizvo zvazvichobudi. Ndataura kuti zozo kuti panapa tingori tuna blasi. Inini amen. Chero zvatoitika takutongozvigamuchira sinzi madaro handikwanisi kupogana nemi mama. Inini hangu kusaidi kwangu ndoti hapo kuno kwakuiwi. Ndo pane nyaya yangu. Timoita saizvozvo itai imba ndenyu. Nyangwe newewo usabvuma kuvhurirwa. Iwo wagara uri kupokana neni handifariri zvinhu zvekunetsana. Iwe utori wrong ndosaka uchiti kwanzi kupokana neni. Utori wrong. Iwe musoro hautori mushe. Ndo pane nyaya. Hautori mushe. Mama kabatika ngakenya. Hautori mushe kubata kuita sei? Iwe funga ndokubata. Usati kana ukamera ndebvu woti kwanzi tokutya. Atikutyi chibaba. Handazvizwa mufana wangu ndazvizwa. Chirega mama wataura nyaya wangopedza ka1. Asi pandataurawo mapanzwa. Ngobataiwo pandataura ipo kubatawo. What's next? Aiwa inini vana vangu ka. Masoko enyesa amataura ndamadini ndamanzwa. Asi inini handingatongwi nemika inini vana. Ini ndoita inini zvandinoda. Ndo zvandoita inini pano pamanoti pamba panoti ina hapasi penyu. Ndiri kuda kuchengetaiwo sevana vangu. Mama tazvinzwa hapa mba ndepenyu moita zvamuda. Saka vari kunzi vari kuya rinhiko ivo vanhu vacho. Vari kuya zvarinhiko. Ndakaida kuti vatouya ipo paSunday apo.
Pasandi? Ndachida kuti vauye. Pasandi? Noti vauye pasandi. Aiye. Apa taita papi wakakamarike zvidhina keke moti todya tenge. Toidya chese apa takashanda togagaya. Takashanda toga, urunzwa. Takashanda toga izvi. Urunzwa. Takataka kubva kuseni tukarindoke. Mari yedu yatakashanda zvidhina yakuda kutouya. Totodya toga ipapa. Apa tanga takarongera plani kepo. Totenga zvimabhutsu chizvi magunanzwa izi. Ayoro mazimari anditoda kana mbudzi kiche. Mbudzi kuita sei kweyo unongofunga zina basa kokakamuka nechirwere kakafa. Kafuta dumbana wangu. Wakachikotenga bhutsu watanga masimati maklobha. Sauda kuroora. Kuroora kuita sei. Nomukati unodiwa ndiani wakapfeka zvakapfeka izvo. Unodiwa ndiani? Musamuchirembedza mabhurugwa ndifamba masimbi. Sha ndokuti mujaya. Kuti zvako zvoti unotenga mbudzi. Maidai matowe kana next month. Vawiki apa nemari yatakashanda kafanira kushanda zireri. Kana ndimo. Next month. Kana ndimo munoti nazvo. Mari yatakashanda apa. Totonotenga maklobha. Takarwadziwa kaisi. Mapanzo era mani. Hazviitika vana vangu kuti vauye next month. Nekuti akoma vangu zvinhu zvakavaomera zvandiri kukudzai. Hamusi kunyatsondinzwisisa here. Aya apa wade kuuya kuita sei? Wade kuuya kuita sei? Ipa wade kuuya kuita sei? Kana iriyo boy inini ndataura kuti nganoya next week. Because unotenga klobha rangu. Chisara muchitaura mega madhiri enyu. Musataura mega inini next month ini ndapo. Ini zvevana vangu ndazvitadza. Ndishe chauti zaunzwisai papa kuti chi. Kuti ndibatsirawo mukoma wangu shuwa. Ini zvevana vangu ndashaya ndoita sei. Asi aiwazve. Vanengambotongi nevana vanotongouya chete havarigiri kuuya hapana zvanengamboita. Kuzoda kuti sisi wangu vasuru vanhikikire vasunungukewo because vari kunetseka kuchengeta vana ava. Ini ndazvitadza ndoita seko. Asi havarigiri chete vanotongouya. Aiwa havarigiri vanotongouya hazvite. Kuti ndigotongwa nemwana wandakabereka ini. Aiwa hazvite. Vana vangu vamukoma wangu vanotouya chete. Next week yandataura havarigiri. Vanotongoona vasvika. Noitere zvitoroni. Ndo zvandisikaita zvondikonfuse musoro wangu manje. Shongati isusu nematambudzikira tikuita panapo. Uzotochita hanzi uri wedzera imwe lodi pamusoro pelodi. Akungai zvoda kushandisa musoro sho. Kuna zvakadaro. Ina ndibvuma. Mbona wangu atori correct. Atori correct. Ndatombotanga ndichiti kubvaiza bata ndautonototi ndimai bata pangu pacho anotadza. Tozwa kuti kanganisa izvozvo. Panda kuona. Isi kutambura kuno. Une munhu life yake handiti. Undaita madhiri ake. Hazviti hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Bosmat. Official. Yonze dhiri, yonze dhiri. Wati? Yonze dhiri. Hanzi futi. Mazera sei? Ndazonyatsa kufunga chazo mfana wangu. Wafunga ka? Nazodhiniwa manje. Ndatonera zviri mberi. Aiwa. Maya unazotobheja manje. Obheja. Zviri mberi nendatozviona chibaba. Azvikude mfana wangu. Maronga ripi? Hakuna munhu akagara panapo. Hakuna. Namba dzaona dzeri toafonera kuti aiwa kuno akumiwe kuno. Togona kuti takatama. Takatama. Because takatama. Because mama anafoni kuwafonera kaisi tiri kutawana pafoni. Hello takatama chibaba. Garo pakati. Kana toabloka. Kana kuti zipo dzakapwanywa nekanzu. Yofeka lodza. Kwakadzikwa kutoiswa ground report. Aiwa pakatonza panochowa munhu ipapo. Aiwa zvisi kuita mbana wangu. Totosimbisana totoramba. Totoramba. Tingatotanga tadya mari iyayo yopera. Wozouya. Takatambura kaisi. Totambura zvisi. Iwe ukatadza mukwanga zvingaka. Taimukira 4 o'clock. Wopinda muganiro. Una munhu. Munongozango uyu. Munhu ngaje ziya rake. Ungaje ziya rake. Ipapa unyepi. Tisakataja mari yatakashanda. Taurutodigoda ratimbosvika zvepamilani apo tibonorekoda wale utuma ngoma. Mangoma. Anochaubva chako cheche. Andofana kumbopudisa. Ayo already ba. Mawani. Mana chipomo chake mawani. Saka tongonochipedza. Tongonochipedza ndakorwa zvakakudai. Akudai so ndova ndizvo ndaputitsa. Mabomba akajarwa kuti anoputika. Kana bosi mai karotozviziva kuti aiwa zve. Mawani zvengoma rovano urwawo se. Takaenda. Dr. Baba. Zati The number you are trying to reach is currently unavailable. Please try again later. Meeting again.
network yakazara miyandizame futi. The number you are trying to reach is currently unavailable. Please try again later. Mabate momzi chinzo tofa. Newe kuramba but yatirambe tichizama. The number you are trying to reach is currently unavailable. Please try again later. Gomana iri kuramba chamwe, iri kuramba. Apa dzangu kwaikwe baba. Panguva dziri kufamba chamwe. Aiwa zvisinganetseka. Ngatibate mukoma wayo. Tibate wana wawo. Bata mukoma. Namba dzake manje, namba dzake mira titarise tuone kuti todzibata here. Tafasi shamwari, tafasi time dzakaenda shamwari. Try shamwari, try. Ndadziona. Timbate tizo. Hey, Starboy. Hey, hello, ndiani? Padi, tisakoma. Wakoma wapi mati wanje manje? Ngatadzoziwa koma wenyu. Ameno, wakati wanje wani bozi, pana waitaro wanzi wakuda kuuya ere na bomu zangu. Tisu titori mudzira kuuya, kuri sei? Aiwa, pakanaka. Saka mangati mugari niku. Titori mudzira kuuya izvezvi. Saka manje zviro zvapika manje apanenge paita disaster manje. Ko chii futi? Mwangu disaster yachakudoko zvakatoma, achagari kagagai. Kwanzi chii futi? Takatama choko mama wacho anazokudza here. Makatama? Takatama kudhara motoita dzimwe plan hatichagari kagaisu. Makupi? Handongozivi kuti kupi takangosasikwa kwatakatorwa kumakirimita mhero kupi uzasi uwo usikatauriko. Saka mahwani, saka todii manje? Achatoziva, mamusina kudzokesa motodzoka kwamabva kozi kunongo hakuna zviri kufamba. Yekudzokesa tatisina, tatouya nekuuya iyoyo yekudzokesa akana. Saka mhero namai wenyu chawaudza kuti akomana wacho wababa mhero mukupi wenyu chawaudza mama wacho. Tambozama foni yawo iri kuramba zvisingaiti. Izota ari kuti hanzi takatama toita sei? Atama vina nazi. Apa namba dzamama hadzisi kuita. Ndinga timbotraya futi. Panoita disaster toti mahwani kozi mari yekudzokesa hatina. Ya moms. Hello. Mushe munosimba here mama? Tiri nani muri sei? Hai isusu tiri nani mama, kuri sei kumba? Aiwa kuri nani vari sei vamai? Hai isusu vamai vari bo. Ya mama titori munzira kuuya. Muri murodha uyai svikai ndiriko. Ndipo pamba pekudhara. Ndipapo. Alright, tiri kusvika mai manje. Alright vana. Okay. Ko iwe. Indawo Chokwadi chedazo. hanzi takatama. Momzi ari kumba. Mama ari kumba chiti kuti. Kumuna ngasadaro. Kuti goka tiri kuenda uko. Handifungi. Kunomira faini. Ameno ngatingoenda tingoona kuti tichimutora nzvimbo. Tongoenda kwaMilani nyeya umbotore tongondorwa ngombo. Ko bamura chirudongo rilisa rini. Mwenza kurapa chingowanza matrick. Album loichonza. Tongoputisa Umbojambisa vanhu mustodati chaivo. mukati. Chiskeo. Pado. Goti. Svikai. Hatitambire vanangu masvika. Tasvika mama. Aiwa. Unofara. Aiwa, ndiri nani. Parizeva. Aiwa, pari nani kuti tambire. Ngatigarei zveda. Uraiti mama. Hazina mabhazi tongoputisa. Ndaro. Komana. Anuna. Hanzi. Unofara era nuna. Aiwa. Varumwana ndo zvamukuona izvi. Parizeva baba. Zvese Maswera. Aswera sei vanangu. mama makati tinyatsa kumboisana tagarisika. Ndiri pangu wakadiko vanangu. Ndiriko wakadiko vanangu. Masiya kumba mai vari sei. Tasiya Vanofara zvani. Woka.
Aiwa, kana mavasiya asi mafamba ichinhu zvakanaka. Musingabatike namba nzenza Ah. dzinesa Inetworki. Namba ndambozama. Wowo. netsvuke ngechinetsi network kuzama kana ungwani Yanga itoriwo ni foni. Ingori network. Network yacho. Aide kufonerani iri ko. kunetsa. Mazuva iri kunetsa zvisingaite. Angati yaide kufonerani. Songoti kumafona taigona nda kuti munhu una kamota. Ukanika mota ka Tusike pa Milan ba. tusike pamina ngumborwa ngoma ka. Tombogadzira mota. Tombona record. Alright vanangu. Sarara magwiro. Aiwa, igadzire. Alright vanangu. nei mama zvinoitiri zvoita wakomana anun'una Kochi zvefuti. Mama zvaitika tatanga kuzibata foni yenyu ichigoramba ichiramba foni iya. Foni yenyu ndokuramba ka. Yarambodai tobva tabata uyu mafana uyu mukomana umweni mudiki wenyu. mudiki wacho Mudiki wacho uyu ndokutaura zvake akuti takatama takachinja tagara zvaitaura zvisikachanzwisisiki aminoti angada kuti tiuye here achizoti angada kuti tiuye here kana kuti hatisi kuziva kuti anganyatsoti showa kaitengeta sei lero angachita foni asi unyazofarana kutoti takatama hatisitoziva nekwatiri kunyepera kunyepa chaimo ende tazotoita laki tazozama futi yenyu ndokuita Aiwa, vane mafanisi. Vangaitotamba nemi paya. kuti mafanisi Sure. ngane mafanisi wana tinofarana zvo tina kana kahwanombofara nazvo tatareba tiri murodhumu nguva yange refu tichinetseka fonzi iramba kubata Zvevana here vaning'ina venyu varegererei avo. Vava vachitoti vari kutamba kumongoziva zvevana. Vangatoti tiri kutamba ipo paya. kana zvakadaro zvanaka Varegererei. Aiwa, varegererei. kuinda wachi chiri kuitika Hapana chakaipa. saka zvakanaka kozi hata tatotora kusuwa zvishuwa nepfungwa dzatovhiringika kuti inotochiita sei ari kuti takatama saka zvazvatobatana kakutorasika wesi pakaipa ndazoona kuti pamba pachakanaka zvishuwa pakanaka anaka nemavheji akanyatsoita girini chaizvo pari kurimwa ndiwo here vakomana ari kurima Aiwa, ndivo vakomana matouyawo kama kutobatsirana kurima. Zvino munozvigona here? Nekuharare kwamamuriko. Hatingatadzi kungotora mabhaketi tichingorasira handii ndo zvazvinoitwa Mvura iripo zvaimumizi pachirwizi pasera apapo. Aiwa, mvura yakazara. tingobatsira anga chingotidzidzisawo vakomanawo Chirega ende kugadzire chikafu vanangu mudye. vakomana aya boiri yakasvika kamutambirire katiza chiruka choma 1 kuzi ndatoona uruda kuamhurisa kapa aratidza kusafara kana kutomboratidza kuti tiri vakomana inzvawa chichirite tangotangira petafonera patinyepera kuti takatama vakutongesisa vanun'una vavo taura zvako ipapapa chichiri kuitika vakomana vakava apa vangosimuka vachingoenda kana mbozviwa respect kana kahwani ati batsawo chaidzo chichinongoitika ati mama wapa yavamboti futi mafanisi ndozvaanoita aiwa tichadzidza tichapedzerana handitavepo mafanisi here kana kuti akachitotishowa chaizvo mafanisi akadaro isi tichingotanga usiku nezvari kusvika zuva rekutanga kwaita mafanisi kwatiri azviite chokwadi azviite tatora naye mukomana mudiki anyanya aiwa bati mafana uri kuona sei kunyanya uri kupiwawo seiwo zvamwari chaziva zviri kuipiwa sei kunyanya vakomana vauya ka Because unoachika pakomana tikavasekerera manje tikavasekerera manje havandoramba vatoripo ukupa chokwadi vandoramba vatoripo totogara navo kusvika ameni vanogona kutaona pasenge panapa pane rugare tijaidzi magwirogwiro magwirogwiro anofanira kutoziva mabhini avo anotambira kugara unge honye because kuno kusitauza kutambirweka kuno pamiwemiwela saka panyaya iripo ngekutika tikavasekerera manje hazviperi mushi apa toda kautsinye chekucheku kautsinye haiwa nokutemba ndiwo nototanga bozi aiwa hasha dziri padhuzi kautsinye izvizvika tofanira kutodzidzira totomakana kana tisati tambozviita ka tochitozviita kutanga nhasi kana asati tamboita zveuyenemika hapa taura kumupana wangu apa dai tombokubhlema mupana wangu pandauchiona kuti haiwa
apa utoda hondo. Ndakagara ndamuudza, ndakatoonera zviri mberi kubva kare, ndandatozviona inini. Aiwa apa tingatoita sting. Page na mwaro wangu page kudai. Ndikatoita civil. A crash, don't commission of sting. Exactly. Turibisha njukai. Usanya kuzvifogeta by in mind of spirit. Why the fuck you? Fuck you about the moment of coming that in my place for do it in my jealous. Buzi hizo uko na champagne wangu. Taisa makuru rakaita marumaji. Rimweni mantibva kare. Makubwiro. Kana mundiro chako anodhirisa gombo. Majara inodona. Ipapo kana rupo wataikuona mama wakuzi wanangu ndasema dima. Wanangu ndandabira porridge cha. Kamuyakaneta bwana vozare akutoda toze. Ipapo hapa nazo. Totonjobola toze. Ipapo hapa ndakutotaura mwadika. Ini kana sanda katobotrera ka. Ari masiri dai papa sanda utonojima. Utonojima. Pane masibhara papa. Eti ati kanogara chigwa fight. Because wona sadza tita kujya tese mpambaira dzatakarima takarima tichiti ngeze 3. Izvona tavangani. Yeti yakandoita zisimbe. Iroro arishandi. Ha unonyepa panonzi pano. Anonyepa. Because takarima tinde zviduti 3. Ona ta 5. Isi ta 5. Toguta ere manje. Apata kutonetsan. Atitendi because ini takazvitarisa ka. Hakuna kwati tichienda. Because tikawasekera unoramba waripo. Aiwa tingatoita rimwe deal roti maere. Vanhu ngaende kana ku complex wardrobe. Vandoenda kana kwana kule mic uku. Vanodzidzwa nokwesha kana kupulena madho. Kukwesha. Vachikwesha. Ndo basa rawo. Kwana kule Ghana suku. Vanondo kushanda ikoko. Gese nderedu tisakari senga getu ne. Saka yavo vakaenda kuno senga orawo ri complex wachikwesha madhozi ka. Zvinogona kufamba zvakanaka. Ipapa urewe ne basa. Wachiona munhu ngachiite ziya rake. Munhu ngachiite ziya saka ipa totondozvivharisa. Saka watizve nependi yemota yakafa iyi tione kumutsa zvitende kundandi dzedu. Mina nditsike clash izvo. Ndina nguva yekugara nemagwiro-gwiro. Because toshanda kunoka akujuchi mahara kakuno. Ndaonotsika clash ndigadzire number plate. Zuva racho riri kupisa. Zuva riri kupisa, hari kunoku rinopisa shamaka. Bati tikambozama kuti vana vako vanofana zvinoita ndambovaonesa kuti tikwanise kuindira chiitika pana vakomana manje. But waya negood point. Atiwashedza tibhonyatsotaura because kamutambire kawakatiita. Stabo. Waenda kuti. Mimi uri Google. Stabo. Sika paro tangwa. Mati yako. Wakoma tuburu tumbosiya aiwa siyasi ngumboka sai ngisa hapa ngotao namuri kutiko nyanya gaga Sema muri kuti wa muri ngamungo siyasi ngumboka basa kataura makabata sindira ndoti ndakoma ndita kuti munodiro mochi gaga because itika edu pana bate chimborwa zvima wese kutonzi mamero pane magwiro-gwiro anenge achida kuti veta saka vakomana vakomana pana makagwinya mukumbenya nyama dzacho idzi makadotsa madhara adozotombotedzera right akomana nyaya yada kushedzera ipanapa inyaya iri kuti akadikidiki kangori kadiki kuti alright ndeke ngangotangira pauti takati tichiuya takabata mukomana Stabo. Alright izvi takamufonera tichiuya ndiblazi takafonera tichiti kuuya kumba ini ndokuti takatotama kumba hakuziriko but chatinetsa ngechekuti takazofonera mama akati aiwa kumba tiriko but petazosvika pamba ndopatiri kuona muripo saka suzoti zviunyatso yangu petakasvika pacho kakutitambira kwenyu hatinonyatsa kuona kuti takamutambira nebwezi moda kutambirwa kumbundirwa here moda kumhatitesa here moda maya kumbundira wada here aiwa pachigeni sakadhadhadhadha torai mombe Munge moda kudya stereka unonga moda kudya stereka torai mombe ramo taiziwana here kubva kudhara izi mamanga asina kukuudza takambonana kubizu hatina chatakaudza chibaba atachiri kuziya rushandiswa ndimaanani ati
Asinyatsoziva saka motonyatsotora nguva yekutsanangura kubva tirusheo takadai ari takasvika apa matogona akudai kuona batsanangura ana mukoma ekwanani mungangoita ana mukoma ekwanani makoma wapi isusu tiri mukoma tiri wana wemukoma wamama urani kobanako in short tiri mukoma wenyu vanenge vakunyanya kutya saka imi mufana kutaura kuti ndimaanani atiti masuka mugeto vedu atiti kubvira kudhara panapa kubva rini kutanga rini kozisisukana wakabata aiwa totomuisa sicho Incidenti. Iwe ndokujambira kuserukunzwa. Iwe. Avanoela uzo. Aiwa. Uyu. Vana iwe. Kunani? Aiwa. Tomisa sicho. Aiwa, tomisa sicho uyu. Tomisa sicho. Aiwa, tomisa sicho. Hey man, calm down boy. Aiwa, tomisa sicho. Kwa chiko chikumboneza naye vanangu. Kwa dikidike tikumudzodzana mukoma vakutotuta vakutoita hasha. Vautoita sei ungaiwana mukoma Nge wedu. vada kuti titonga isusu. Tangwati chedza nguva diki kuti titaure tinyatse kuziwana. Ngozi wati haasi kutiziwa. Mamusina kuvaudza. Kwanditataura paya tikazivana Akataziwana ati amini chitirizi. Chitisa nharo. Atoti Vari kuti kuti chiko. nani panapa. Handiti tinotonga Tinotonga kuisiswa na panapa. mukoma panapa. Vada kuti titonga. Taure nakondo. aiwa Apa wauya wakabvisa hembe. Vakutotonga isusu ana mukoma kuti vanenge vanina. Isu takudo ati ana mukoma akutotibata makola. imavaziva nomazvara Mama, ndandine kanyaya kangu kandodo ndimbokurukura nemi. taura kumwana Kumba uku ndakasiya mukadzi kumba. Saka zvinoita here kuti ambouya kuno. ngauye pano ndopambazve Alright. ndopamba pano ngauye Saka ndichataura naye akwanise kuuya. Kozi akasara yega. pamuroora ngauye ndine ndatorerukirwa ka ko basa akapa munokozva kuti tati kureika saka pamabasa apa tine takutorerukirwa tinenge tarerukirwa muroora akauya ini ndinoenda kungofamba ndikaenda ndakadai apa ndobuda ndakadai ndoenda ndakadai ndichingofamba ko ndichadei Musina kana chinge chiya. munongosvika zvese zvarongeka atsvaira kilina maplets asukwa nekutsvaira pachiwanze. Saka manje naakomana aya tinohwina here apa. Akomana aya ndaona kuti zvishuwaka vari serious hadi tageti chaicho. Tohwina here newakomana aya vari kutombotanga kuita violence kwatiri. Kutanga kwatiri. Kuzoti mukadzi wacho auya muroora wenyu wauya. aiwa vatongi pano ini ndindakapasirwa nemurume wangu pano saka hakuna zvakadaro inini ndini muridzi wemusha uno Saka chaitakudaro kuti ambouya tichimboona tichimbonisana newakomana wacho kuti zvakamira sei. Mongozama kutaura navo vakomana. Muchivatsiura asi anorova mutoriro kana wakomana. Here tudiko zonzi chi. aiwa vana vana munongoziva vana vanongo vachingoda kuramba vangori vana vakaona vanenge vakuti aiwa takumwirwa mukaka munongoziva wana saka izvozvo aiwa zvina dambudziko avo siyai vakadaro avo aiwa apa hapana chakaipa vanangu muroora ndau ndichataura naye dai zvavo chitogona kana nhasi chaiye haiwa muroora ndau
Kana nhasi? Kana nhasi chai. Saka zvakanaka mama, atotaura naye because akasara ega nditori nomufaro kana ari saka. Aiwa, hapana chakaipa. Ndafara zvisingaiti. Handitika. Ndafara. Nemi umaita basa mama. Aiwa, ndizvo zvochitendeko mwanangu. Pano pamba ndepenyu. Ndizvo. Ndepenyu pano. Ndanzwa kurerukirwa mama. Aiwa, hapana chakaipa. Kana makadaro zvakanaka Mwari aiwa ndizvo zvovana saka ndapuwa mukana ndiwo kamukadzi hawo kumbata izvo so nditomubata nguva dzichitori papi mubata because ari boga ndinamufaro. Hello baby. Mai mwana Kuri sei? Mushe haisi takafamba bho. Kuri sei kumba? Kumba kuri bho kutokusuwa yet. Pana turi kukutsara here kumba uko? Baby. Chikosiya izvo zvino chibotsva nyaya chezidenti ndakusuwa baby. Okay baby kana nini. Baby hapane nyaya iripo. Ndanchida kuti usvike kuno. Ikoko? Hakuno chaiko. Okay, but ndinyazoziva ndikuzive. Hapana yaita kumusha. Unongoona wasvika notistereke. Sondo yaweni. Dai zebvira watogeza izvezvi watopinda pabhazi. Okay baby, but ngatingoite zvamangwana kusenda uchiya kusenda. Mangwana manje alright hariga ndingotienda zvawataura. But mangwana acho zvinezvi zvatozvomakusenseni wotomukira chaiko. Wow, that's my baby. Thanks ndomukira. Okay, iribo. Bye, honey. Take care, baby. Good. Zvaita izvi. Mangwana akapindira makusenda. Tinokuenda kunomutambira. Ati hanyatsokuziva. Tongomutambira. Animi natopedzerana nawo. Hationa kuti chichinotora nzvimbo. Hatikundwe tiri wakoma hatingakundi netufana tichizane jimwe pano. Asiziva takadya simbi kudhara taijima kana ndibva atombodzirespect. Kuti dzinopinda iwe muyadzi vakanyanya kuita kumusha kwakuise kumba kumba kuri bho sika ndokumba pasha here panapa ndipo saka naenda imarata ipapa chagadziri kusota hazviri muurongwa mbepo so kuzvinyanya sonoto ndigare pai papa manje ngoita zviripo pamba mama titambire komasvika titambire murora ngatigarei pasi titambire free gara napa zvemurora apa ndiye mama wamurora wenyu tataenda kutambira uko angauti ndarasika saka tati mira tiye tokutambira. Awo aiwa waita basa murora waita basa wasiya umwe vakadiko Waraitawo. Wo, aiwa tinotenda ndopamba pano waita basa wasvika. Tapona. Svika ndipo pano pamusha pedu. Ndipo pambo panapa motora kusununguka. Ndo mamawo. Tatafane kuvaziya. Vanorima green yese iri apa iyi. Ndiwe iwawo. Kurima vanorima muchazvionera.
Zvino izvi hazvisi kuvhara kumeso here izvi? Ndo mucheni wacho mama. Ndo mucheno asiyana Ndo akamuitisa here? Asiyana nekumusha Ndo akamuitisa here nai mwanangu? Unga unogona kuchengeta mukadzi nawedu. Apply futi kakutaundi kakunongodawo zvakanaka. Aiwa ndiri kuzviona shuwa. Kwaipo patamboitaona fezi zvinenge zvakavharazve. Saka tatuti tinyatsoona kumeso kwacho kuti kwaka aishi. Munozosangana ukatadza kumuzivazve. Ndo simati yacho mama. Aiwa zvakanaka izvi. Muchajaira muchazonyatsa kuona hake. Aiwa simati here. Aiwa akatina asa akasununguka. Kabisa chimbobvisa maglazi mama anyatse kukuona. Nchabvisa ndiri kugara pano mazuva mazhinji. Hanzi haachabvisa pamwe kusajaira haachabvisa zvake. Aiwa pana chakaipa muroora. Aiwa zvakumushanda epiko? Muriwo. Muchiyera chii? Zvakaoma mwanangu. Vanotsvagira chihera. Vanopfirira dzimba. Yuwi vanoveza ningikirirano anonzi majoki. Regai mugoona ndo pane chipo chese. Anogona kuti umuitirai basa rekuti mega munoshamisika. Usanyepere mai vako baby. Indokunoita basa reni. Ingakumba ndiwo ingosiya waita one every day usati waenda kubasa. Unodirei kuvanyepera vaudze chokwadi. Basa haanoita hake mbichana. Naizvenyu mama ini handira basa randongokwanisa kuita ngendizvitaurire ndega. Chandinongokwanisa chete kumuka ndogeza ndopoda ndoenda paWhatsApp paFacebook. Handira chandirongokwanisa kumuka ndogeza ndopoda ndobva ndaenda pasocial media. Ndo zvega zvandogona mama. Musanyeperwe. Wati unobva waenda panonzi pachii? PaFacebook, pasocial media. Aiwa ndizvozvo. Handisi network ainetse kuno mama. Ngozi ndindofanira kugara ndiri pasocial media, YouTube, Facebook, Insta, TikTok, chichinji tora tumaclips chichi. Aiwa network ainetse because ndikuona kunenge kwakanyanya kuita down. Okay, aiwa zvaro booster riri padyo zvaro. Inogona kusanetsa umwe hanzi YouTube. Saka beta munowinda. Taska trace. Maplate vane maplate unosuka. Vanozosuka. Maplate anongosuka nekutsvaira. Havati havagoni zvena imi. Kana ari egasi kana magetsi ndoita but kana ari mota ndikona. Ngati tingobatsirana. Chirega ndikubikire makoti. Okay, mama ndonobikei. Tobikeiko? Unoda kudyaiko? Ndino maspaghetti ane chicken. Ndikufuna kuda kudya. Kwasiyana kane. Tanga tichiti zvehuku tozouraya rodai. Kumusha kure huku masikati. Mama pane mboronda ungoona zviripo izvozvo. Pane mboronda ungoona unenge uchiwa kaita green. Pane mbora apo isusu kana takunoko zvese tinodya. Nditonzwa kuda mbora ipapa. Saka ingobikai mbora tongodya pamwe chete. Andika unoziva kambora? Ndoziva patandicho. Unongodzidzirawo ipo. Ndinokutsvagira kachikeni kedola kani. Alright, rega ndoona kuti ndoita sei. Alright mama. Kuchina iwe. Chiko nai. Unoita sei? Kuchiwe. Waratidza kuno kudhorobha kudaro. Akomani. Akuno kumushana mai azvizivi bai. Anotonga kutotukwa ka. Saka uri are you trying to blame me? Aiwa handisi kublema but unongofanira kungotedzera zvaanenge ataura. Sikodoti ndivanyepere imba ndati ndivanyepere zvinhu zvasingagoni. Aiwa kana unozida pano ndidzokere mba kwedu. Aiwa asi ndakapinda mba kandototora bhegi rangu. Aiwa kwete kani. Hazvisiri zvakadaro ndavaudza chokwadi vafanira kuziva kuti vachimuka kusina nda basa ravo rese vapedza ndondidzisa mvura ndogeza ndapedza nanhenda pasocial media. Simple like that. Apamborina big deal apa matodhipisa. Zvisiri hazvo. Vari kuzira mainini wakomana. Sameni chingwashedza. Asi munogara makawanda kutodarika ipapo. Wanun'una wedu. Vanhu ngempera kudaro. Ari kupisa. Tabo. Yakuno. Sami. Kumadiwo wakoma. Ndingatiko vane zvakarembera kunge mashizha machiko. Ndoipiwo iriitika ichiwi. Nyatse kuwesa. Goshi. Aya mirembe nyatse kuziwa. Siyana na upiti mambo amoresa ire. Mambo amoresa ire kana kuchanga kutobata tibukula. Aiwa ndaita kuzoti ndevapi chete. Nama kaikama wamoresa kani musadara. Hapo Ice Deja kuti murudo. Vakoma. How far? Babe, I'm not comfortable. Let's swap.
Watoenda kupiwa ngavaiti havadarike ndirawo here bhegi. Aiwa, chimbomirai chimboteererai munze. Aningina uyu ndiye mudzimai wangu. Makutouya nevadzimai padheni zvandakataura payatina momzi mudheni umo kuti akomana kamakutounganidza vanhu. How are you? Wakuya aiwa hatidaro akomana togara sei? Aiwa kwavabva kupi kona mana? wambori kupiko mama? Aiwa mama wacho wambori kupi? Wamboenda kupi? Aiwa koivo vanhu vanouya vakapfeka zvimabharubharu havana kana zambia ka saka kuti mukadzi wakoyo. Aiwa makumbo anofukidzwa kaya makumbo anofukidzwa. Hatidzi vana vamunini tiswe pano hatigarire wako saka bo plus havana kufitwa nemabhingo. Saka tinachigara pamba panapa nemhuka tuidzi. Avatizembogara pamba imhuka tofanogara musango baby. Mafanizi anenge achiita. Baby, you need to do something. You need to do something. Oh my God. Muchajaira namuchajaira. Ngoti hawasi kunyatsa kuziva. Maybe. Muchajaira. Baby, they wanted the room ndambozorora kosi. Ndasangana kuzvihombe at least nimboresta. Alright, ngatishedze mama tone kuti paipa ungozi uda kudya kayo nzara ka. No, ndapo. Aiwa idya kanyi. Unofa nenzara. I need to rest and ndatobonda guta ndichatombode chikafu chacho. Alright, ande ndokuratidza room. Ndemoratidza mukoma. Ira ndona aratidza pekurara. Vakomana vamusati ndodhira nawo. Imhuka chaidzo. But brazika nyema muchitaura yatauna apa kapa azvinamira mushi chimbomira kudaro kanyi. Aiwa mfana wangu kuona nyaya iyi ikivhika iyi takatopedza akabatinonetsa ka iwe yakuno uraseko mani. Respect kuita sewe yakuno. Calm down. Easy. Tokutodza. Easy. Yakuno. Akasa mnotisa mamenas na maive. Manu diani. Manu pana pachawa. Abana manu. Kubona chivhura fence chikugora. It's okay guys. It's okay. Ndini boss man. Hamna kudzispa una. I'm stubborn. Amatspa una. Takadziswa. Saka so why msina hulu maleti. Saka yeye uri kudarika hapa. Unaera kuti ndiri munhu kadzi. Uri umborani munhu kadzi. Unomborani. Pana borani. Pana urani pano. Mukoma jangu pana. Mukoma ndiani pana. Urani munhu saka sendi. Muzera sendi. Sendi ka. Pani kabudo. Ashai, look me. Ona kufita. Nikuchukira kwa wakaita. Ona kufita. Cha geto ndinda karisengo izi. Na pili bu. Asikuziva. Kupedza bora na boss. Asikuziva. Let's check. Una kana zvimachencheni. Look, isongwa vangwava mari iripo kublinga blinga ofa. Ndokuchengeta. Please ndakumbira kumbozorora. Unogona kubazura huni here. Unogona kubazura huni here zvakudairwa kweyo. Ndatinda zvinhu ndambozorora tozitaura. Aiwa. Chinzo siyana ini. To be honest. Aiwa, tisu vanhu vacho. Geto tisu takasenga. Tisu vana boys. Vafana vanenge mabhurugwa panapa. Vafana vanongosora kavachengeta mabhurugwa uko. Haana kana sense. Enda kwakuenda. But waizwa kanyaya kuti aiwa uchadya mabvudzi mamberekiti ari musoro iwawo. Because hapa ndakuona uchidarika hapa aiwa. Ndinatsokuona kuti aiwa choita. Chakasviita kani. Fana ungazoda kuti juke. Ari arakapita ikidiba. Achidiba. Saka hona zvakadhika rapa. But hona kabulazi. Manyama. Marona si. Aiwa ndakubiza. Ndakambochigugula chinhu chakadai seicho ichi. Ikidiba. Abandoja. Ikidiba. Abandoja. Aiwa kadi. Ada nerufa. Adikazibharadzira kairi juke. Iwe kana ichi rikanyati riri kuda lebha yese. Ndoti takasenga. Ndoripa habvundutsirwa. Ndodana mambo kaniwe. Hadiwo pasikire kunya kuzokasira kubvuta vana apiti bosada. Kubvuta vana. Tenda
kunzwa mahwinya kapaya but aiwa but auzobvute munhukadzi ka akomana sani dziri kuti toto akomana tongo kuti horai kuti ini ndidziye munhu ikawo hazvikwanisi kubudira kana akomana awari boys toita sikwa totorabanga kana uyu totorabanga tomuchikidzira topedza bhora hanzani kukulira kusango vanochiendera pasango apo kulira chimuteya kule mteya muteya kule mteya ona zamunhu atongogowa hapana saka tongoti karamba tichita violence nemukadzi wake iye ari mupenyuka tisinozopinda mukadzi azviperi mushe ipapedza gakawanda tongoshinga hatongoshinga hapana because ikidibazve hakuna kusiku saka tongoenda kwaakule chinyamteya tongoti aiwa vakomana ngavango sauya handine tiri yakuno saka isi denja tongopedza munongori neunhu hwakafanana nevana venyu mukundidhuma musikundiona ndinotunidza vana venyu hunhu inini chii chakadaro ichocho parima here papo masikati machina akadai soiyani anofanira kusurukira mumbi yanigona imi handi pamabuda mamamusingana tikurukuya munhu ndiri svosvo here ndakafanana nesvosvoaiwa makangofana nevana venyu zvisoro nyari kundivhumbura yadheso vachindivhumbura vachindoti hanzi murume wangu asi weklasi yangu ini ndizvo munenge watuma kavana venyu manje ndida kukudzai chinhu wani mama ini ndakasiya nemurume wangu ini ndiri chiyera manzwa ndinoyera fomi chichibhebi handidi mutsure vana veizvezvi because ndakatotsamwa zvove kupedzera zvose vakaramba vachindikonzeresa saka apa panoenda mwe munhu pasi panapa handidi zvemiedzo handidi zvekutaura tatopedza nemi so aiwa sori muroora tatopedza nemi aiwa sori muroora zvino ungabva wadaro here kurasa unhu wochangosvika naye muroora ndodagara ndangokuratidzai matrue colors angu makatadza kurera vana venyu zvakanaka mazogona ini ndino magona kutsura manje makwanisa kutsura mwana wakarerwa nemwe chembere imimi venyu matadza mundikwanire maima ndizvo miedzo neni siyana ineni ndizvo uchangozi pano papa manzwa namazogara siyana ineni zvekuti zvizomenti kutaura zvezvo ndichibukunyarare zvangu ndichikundidza kuti pamwe ndichafunga handizvo miedzo ndatogara ndatongokuudzai hangu siyana ineni zive maboundary zenyu pano pamba simple handina varume 2 pano ndine murume 1 saka tsurai vana venyu mama mukasatsura vana venyu panapa apagarike panapa manzwa panoita drama pamba pana makasatsura vana imazvinzwa handitomboone zvisina basa even mai vangu pandakabva kuno kuti kumba kwaorichiya kuno vakafarasikaiti vakati mabiko kuti mhepo yaenda ya saka please ndapota tsurai vana venyu ndapedza nemi ndapedza andichatoti kana utorara kwacho vana chida kuita matondidisturba matondibvisa mumunhu kuzvandakazvipa basa inga mungu koma wangu anga aine basa kumusha anga aine basa kutaundi uko kuzvandakatomusunungura zvenai mukoma wangu ndinozvikunda zvino ndinozvikunda here gai ndichingoshinga ndimboona kuti ndinozvikunda here izvi zvaakutoda mwoyo chaiwo mwoyo waamai vakabereka kuti ndinoshinga asi andinogai ndimboona kuti ndichashinga kusvika papi pakaipa hapana hapana kumira muti kuita kunzi inini ndotoda inini chihera mukonde aiwa aminyogai ndimbomira ndimboona saka mafana abva mavavarora daiparere apaipa vakajambisaaijamba teresi naimi mandivhundutsa nai yakuno takambokuudza aiwa takambokuudza iwewe kuimbomira kuda kuyepa kuda kubaka mira kuda kubaka iwewe yakuno kutatakura chigubu ndiende zvachinenge chine nharo naiwe yakuno iwe calm down hey stay pass my name hey utoramba aiwa man aiwa State, usatize zvako. Usatize. Hey, calm down. Right. This train, Murora. Calm down. Anozvekudzi Murora. Calm down. Pana kusina Murora. Look at my face. Umuona ka? Mujaya. Mujaya. Ni boss mad. Sika muri kudei
aiwa zvatakataura una kuzvinzwa here takakuudzai nemabhara kachirozi nyaya iripo ndeyekuti havafanira kutongodanana neni zvitoperera zvakanaka pasina kudaro hamupachikaamba calm down aiwa aiwa dzikamisa zvako panodzi aiwa mira bvisa maoko tongoita totoita aiwa ngatichingoita ona vanhu vanozara saka zvauri kuda rirapa taura tizo tingoita ka tichingotataka 1 totongopedza bhora uri kudei either you go down or you and your boy saka uri kuti toita sei aiwa usatiza calm down easy zvese zvatinoda tingoita ka wochingorara pasi tochitongoita because aya mabhara ndisiyana nawo saka iwewe panapa kutongodanana newe ndo nyaya iri pano tochitongonabhana tichingotichajisa tofana kugara takazara togara kufana kugara 100% aiwa tiri 2 chino 1 kutongodanana saka wati todananaka aiwa mira abvuma ka tochitongodanana saka aya mabharanzi wochitongosiyana nawo handitika shuwa zvauri lodaitimi usina kana senti uri tambure sky auchazviiteka saka iwe tokuvhasa nema taurira pasi kutanga nhasi manheru uyo ari kuya kuma-12 ini ndendatombobva kuma-9 iye ozoya kuma-3 achadzoka futi auyo don't worry auyo here haisi nyaya motongosiya kwatitopedza naye saka indoya kuma-12 ugara ukavhura dhombo ndendabva kuma-9 motosimba musana bangaro kada unetsa bangaro aunetseka aiwa samdaro apo samdaro bharanzira kuriku aenda watomutuma chimbomira kubvunda taura nesibo matotuma nokumashops uku aenda notengeizwa unototisira chikafu everyday chachashanda tichidya tapedza kudya wotisevhesa wotichajisa tozara 100% handiti ka square 50-50 ndinoruta manje saka izviso sakuenda usati kumadhina urikutotanga nehwana wedu ndinotanga dini wotongotora chigubu changu sirasi wakuita sei aiwa arikutanga diana asaka bo ndiwe zvakachitanga ungoti tongopedza bhora ndakatarisa vanhu zvizva zvakaoma ambobva kunodiridza mukadero popamini makati muchazonditsvagira mbeva dziripo mbeva handichakutsvagirai sona ndikambodzika dzakazara sango rese idzi aimbodzinjira kandaenda musha kona sekurongwa idzi kugadzira waidzibata mozizere kuti zvinozanganiswa nemuboro ukabika chumbewa wazanganisa nemuboro so manakira zvinoita so gadzire resipi yacho munondipa timboenzwa ndokuti utojera kudya mubora because kana mubora wakadaro soka ndazviona kuti haumude saka ukaubatanidza nesomething kazoita test ndopakutotanga kutojaira adzimara awo unenge wanyatsozwa test yemubora kuti ambora uko ndingasaita matumbu egreen here ungodaro kana ozi mubora unowaka muviri chinhu zvinoto ata matumbu egreen kasotamba sekisei kodzi mbora kongoti wonyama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 ny
ichi akuri mwenyaka ukona nekuruzevha ka vanorima mbura saka zvenyama zvika kamwe pakrisimasi chete pagore krisimasi chete ndo paanoti ngati mburayo huku zvisine mukoma ngaimbosvika apo ndichimboona hangu gururu wangu apa
Watoona na bururu. Mbosiyai mumboona na mainina. Zvakanaka. Mamutiza yenini kana? Kana mainina. Kana wachadzoka, vari kudzoka zvavo. Ndinozoti bamini ndachitonyara kutorera pangu bamini varipo. Tsoka. Zvakanaka. Ndatombokusuwa cha. Kona ka video yakabebe kari kutrenda wena. Tikapiko. Kama likes akawanda kaka act na Dafa kari kutrenda zingaiti. And anogona zvisingaiti. Baby, don't make a video. Pari yaenda kukuudza baby. Nyaya iyoyo ka. Nyaya yachona baby inoona kubata bata, iri kutondi stress kana nini. Ndiudze ndosaka ndiri. Ndotoshiwa ndotangira papi unoziva panyaya iyoyo. Ndiudze ka chii chiri kuitika. Okay, kendikutsanangurire kwachona kuti nyaya yacho yakamira sei. Okay, ndiudze. Ndozolongora utongo Kutorarana zvenyu. Koma kutorarana sei? Kodzoka kauri kumhanyirika unondiudza kanyaya yangu chidongo. Baby mina ndozokuudza don't worry. Ndodzoka mai manje. Alright, iripo ukasire kudzoka ka. Muraiti ndodzoka mai manje. Kuchikwa. Akomana wangu darika akabva nini banga apa. Ibi ndokubva atoenda apa. Zvakanaka ere? Apa angaine nyanga ridondudza apa. Chi? Ameno rikati chagona but kune zviri kuitika chete. But wakomana handisi unyatsowachenesa apa. Kozi angaine nyanga ridonyatsondiudza apa. Komana pangodarika ubva angorodzera banga rawo apa. Baby ndokubva atosimuka kuenda kudai so chindawa. Ameno kuti chitora chiri but chamuchiedza chete totombomupotseredza kuti andudze nyaya iyoyo. Kozi wakomana pangosvika apa ubva atoti ndakuenda. Zvipiri mufe pane zviri kuitika basi pawana. Wakomana aya kune zvaangaite. Apa zvinogona zviri pandisi kuwachenesa. Kozi ndagara ndisikatowachenese wakomana wacho. Pane zvakuitika kune mukadzi wangu basi kwakomana. Aiwe mwanangu. Mama. Iye muroora waindiudza kuti muroora ari kuuya. Ndakanga ndafara sei. Kati muroora anouya ndochiwana anondishandira. Zvinoshanda zvanowacha nekusuka nekudini zvo. Zvino ndoshura racho here iroro ndo muroora wacho here uyu mwanangu. Ko chizve mama? Hausi kuzviona kuti chii? Zvakaoma kana akambobvera aitei pano. Handada kutoshandirwa neni. Ndoti ka ndichisvika ndoona pakatsvairwa maplate akasukwa. Ndachitoti ndiye kana ndichitofara ka. Zviripi ndinenge ndichiti. Hanzi ini ndoda kunge ndiri pachi hanzi pachi pa YouTube kudiwe. Ndozvandinogona. Miraiti mudedzi. Nyatsonzwa kuti dambudziko rake riri pa because anofanira kunge ari achiita basa iro kuti muri kutaura. Ndiye anenge achitotsvaira kusuka zvisezi. Ndimi muri kuita. Aiwa miraiti mudedze. Chireka ndimudaidzei inini zvendiri nemai vacho. Makoti! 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 Kudai kwemi. Chembere inonetsa. Chi chakadaro ichocho. Baby muripo. Yes, waswera. Ndauya kudhara zvangu. Unosvika pana mama uchimira here amwe akagara. Ndogara pai. Chimbopfugama ungoratidzawo respect kuna amai. Ndandizokuda nani. Alright, unokuda zvako chingomira mbijana pane zvatoda kugotaura. Ndikei kuti gaga because ndinotonda kuti naito kuda out. Ko uda kuendepiko? Mashopu kada uenda kumashopu. Alright, tichabuda tese. Mama akaine kutaura kwanga arida kuita newe. Kasi mamtindidiscussa namai vako mapedza kundidiscussa mochindidedza manje. Aiwa atinombokudiscussa. Saka waizi tindasvika muri mese makagara mese mozitanga ndanzi vada kutaura nini nyaya chambotangira papi. Ndiudze patangira nyaya first. Aiwa usamhanye. Aiwa ndisikumhanya. Chingoteerera nyaya iripo irida kutaurwa. Kana pane chinhu chandakavenga pasi pezuva kupinzwa mukati menyaya yatanga ndisipo. Izvozvo zvandiite. Ndosaka tatokushedza kuti nyaya itange uripo. Yatanga ndisipo.
aiwa inotanga tatokushedza pane zvatudombogadzirisa 2 minutes inguva shoma shoma chete ora ichitaura inyaya yentizwa tine musoro kana ine musoro totonzwa tine musoro kana isina ndoitenda kwandokuenda bhosa ndimitire tizanibasa haine musoro chirega mama wataure unzwisise nyaya yacho kuti kufamba sei ndavataura aiwa mwanangu sezvandaa ndambotaura zviya tingomubvunza saizvozvo kuti kudaro nhai mai mwana panapa munomuka muchimboiteiko chingoti gagaga panyaya kurere ndibvunza ndomuka chimboiteiko aiwa pamunomuka munomboitawo basa rei ndikamuka ndogeza ndopoda poda ndoenda kunetwork kakugomo ndonotsvaga network yangu ndoenda pasocial media ndotora matiktok videos yangu ndoposta ndodzoka mamwe anenge wapedza kubika ndorara modya morara unenge wadya paya maplate unenge uchindoti asukwe ndiani kwawadyira maybe ukubvunza asi maplate andinofanira kunge chimasuka aiwa maplate aunenge wadyira ndiwe muroora panapa haungasii mama achisuka ka nekutsvaira asi pandakauya panapa ndakakumise kuti mabasa enyama isita ndisuka aiwa ndo basa rako ka kuti muroora kuti chii kuti muroora zvinoti mushandi muroora atoo pati yefamily yenyu majuti enyama yengoita keriwo nawa ndakukumisai ndakauya panapa kuzoentertaina iwewe not kuzoita basa imba kwedu kunotoitwa basa dai ndaidaita basa ka aipingira ndichitare kumba kwedu but kuya panapa ndakavinga iwewe kana wantaura zvemabasa manje ka aipinga wada kuonana nini manje ndakanzwa kuti wakapiwa nekupopotera futi mama yo ndachizviziya kuti hapana imwe akamukadzika muroyi kamaika kwake akakamuroi wogoti muroita unoudza mai wangu ndakadzisa kadhuku ndikanokarasa ukoko ndosakasika kadhuku ndokadachaswa kuroyaka kapwadzika muroyi ndosaka ichokwadi kachaitondiudza kuti wakatuka mama waiwatukirei I think iwe namai yakune munotoroya mese iwe ndosikana bamnino akandiyambira kuti ndisiyane newa unokwana iwe maine mwana anoroya mese munoroya mese muri tubuda isuo iwe muromo wako unozoumiririra here muromo wauri kutaura waya nabamnino vachikuvenga just because iwe namai vako munoroya mese muri tu munoshana kuona akari zivi adii kudaira akachizviramba demet muromo wako chakadaro ichocho ndotitesa kutoenda kujeni yangu nepapira pada ndipudza zvinyaya dzemakwasa nepaseseka mukadzi kane makuwa chienda nonsense ndazviona ndakawana kutoka mukadzi ukanonga mubvawa here handina mama wakakawanepi ikoka uku kupi mama moziya zviro zvacho aiwa kwamurehwa uku mama ndauchitokumbira zvangu kuregerero kwamuri mama sezvo ndazviona zvaitika mama ndautokumbira uregerero mama aiwa mwanangu haisi mhosva yako daruzoregerero wako wanga usingaziwo kuti ndo zvaari wanga utori nechido chekuti regai nditi muroora auye akukubatsirai zvino wanga usingaziya kwaiwa ndakutambira mwanangu ndatenda mama aiwa izvozvo but nditambozama kutaura naye ega izwe kuti chii chiri kutora nzvimbo handisi zvaimboita izvi oraiti mwanangu tisimukapo ugare pasi oraiti mama maita basa nekundiregererawo mama dei tisikatotuziviwo vakadzi vatinoroora
imi mukuenda kupi kwatu dzoka start engine please start engine saka usanye kutonisa because kukonewe titachichitika kukurepa wakurepa chirudziwa kubata sei ndibatira banga kubatira banga urundinyebera yo urundinyebera urunyeboti banga yo urundichita pana banga kupi utabasa rundichita usatibate utabasa rundichita panapa aiwa kana kutondichita zvenyu chibomiro ndibata ndozvakawinga aiwa andivabvudza chimbonimira aiwa kana handisitombozvigamuchira kana kahani saka iwewe usingade kundizwisisa uri kutarisisa kuti ndizwisiswe nani munhu wese panapa anongori ifu munhu wese anongori ifu iwewe urambondizwisisa wadi kushedzera hakana urundinyebera wadi kushedzera hakana ndozvako izvo wakachona chiro chidhiri chemanherumba rangu angari vawadi apa zvatinotoziva azvochiziva batinouraya mahwani haunamira musha chinzwazve kuti dhiri ripere zvakanaka handikuona tautotongoti uyu tsaga uyu bhagamaga uyu chitongogara abaya tingogara tiri muligi tongogara abaya agara akaenda anosangana namwari nguva dziripo bhosi anozototi disconfinza zvinhu zvedu anditi anozotodisturb anditi disturbance zvinhu zvedu hatisi kuda tautoita zvinhu zvedu for free anditi mama hapana chawanoziva kungoita dhiri redu banga pamberi munhu anokula dani achasvika pakuzotojaira kuti zvebanga zvina basa ngatongorowa uyu kusevhisi tinopedza ka tauri kuti chii tigare tangobvudza vanhu tongoita freedom tingoita freedom anditi magwirogwiro kagezi kani hapana apamiwemiweilapedze bhora po saka apoona indanotora sinheri ibve zvimari zvacho zvazvazvo anoda makwati akawanda iri kule ungotora cashbox iri kuseri yayo tongoti kawangopwanya totongorisa munogara angogowa tosvika pakutongowapfudza wese nechimunin'ina chacho hapana ari kusara paground munhu ngaasangana namwari nguva dziripo baba ya ikufamba kubva upuka indava mukoma amisi kufila zvakanaka chii kuneka asi ndaona ashamaniwa kupi iwaye ndaona vakomana akayawa ava vaning'ina vedawa iwawoka cha una zvaitika cha ndikuona uyu mukomana ari kutobuda aine banga akatodai banga banga cha mukadzi wangu atori mumashure ariratidza kuchema kudai iye ari pamberi mutoti mamona vane banga andibata inda hanzi handisuzivi kuti chii ainini vakomana waka samudza kuti banga iri vangaindonoita sina handisi kuziva mukadzi anga ariratidza kutochema achibuda imomo iye ari pamberi mukomana nebanga chii chachichiitika mumba imomo vapinda naye mukadzi wenyu mumba umu handina kuona kupinda wakubuda maona wakubuda kunzewo wakubuda haina handisina mfaro chainina but the plan yatingaite chezvo izvi zvatonyanya andarwadziwa izvi zvatowesi kusvika palevhu rekutotora kubuda wari tu zviri kumekei zviri kugadzirei pamba izvezvizvi zviri kugadzirei amunambowarova kana kumangwasiya handangosiya handatonoti zvingatoshata wese because pane banga ka apamirike unongoziva akomana madzungu avo saka pane banga ka ndingazotofa ndirini zvazvizvito zvemutorire zvameno zvatova zvenge zvemhepo meno zvatovashandisa pakaoma mukoma pakaoma pakaipa
tichambozama kuvanzwa kuti pati zvanyanya tikaramba zvakadai suta kutoendesa mapurisa nomwe yacho saka pakaita samatorongei aiwa koma azviti kuti inini ndodzirwa mukadzi nevakomana awa azviite ini ndodzirwa mukadzi zvinomeke vajairira kuzotojairira saka plani yenda ndaona akoma ngekutoenda kunyanga kunovanyudza straight akoza zviite ka mukadzi wangu oenda akuuraya chaiko hazvizodzokere kana kuti zvinozokuvhazvipa next zvaizozvika handisi kufara nezvendaona kuti ndadenheka nebanga mabatiro anga ikaitaka zvingatofa saka bheta kuti atofa because ipapapo kana ndatono ndichatofa kuti ndadenhe saka kutonyudza zvibva zvavharana because handina mufaro sizvo mati mukoma mungovapfudza ndizvo kutovapfudza saka uraiti mukoma Guru, Amushamkuru, Shikiro de Guru, Sorry, Guru, Mutimu Guru, no check out Dinoa. Yeah, Mudoneza Wita, quick. Ishike. Yeah, that is Guru. Mudoneza ngarakata. Gari sekuru. Gari we. Tikashira wazukuru. Kutenere wazukuru. Hakuna kumira zvakanaka wasekuru. Ichona tasvika pano. Kune jongozi ranetsa. Chokwadi ukwana wazukuru waya kuna sekuruka. Kuradza kuti kune chatambudza. Tashoshikana. Awe, tatisvike panzo. Chokwadi wazukuru. Kune wanetsa kumba uko. Zvashungurudza mwerezi. Aiwa, mutumbiwo watinetsa sekuru. Chona vanotishungurudza tikatitega tipfanyangure nzira takananga kwasekuru kwazvinoperera wekuhwewe sekunda here vazukuru tatorhisika gwiro we vazukuru vanodiwa makwati apa vazukuru tauya takashorongedzera sekuru taitozviziva kuti muti unocheka dzinowa unoda makwati ndokusaka tauya sekuru kwazvinoperera mweya weeke kushungurudzika aiyawe izvozvo watinetsa mukomana makwati acho munavo here vazukuru tinapo ameno mungatiito pakaita sei tine patinapo asekuru pana kudiwa 20 yawe mushando wamuri kuda vazukuru rigatione kuisa tinoisa sekuru watishupa washupe haranga dzenyu hazvina kumire zvakanaka taisa makwati ari musekuru tinotoda munhu azorore tinotoda pekuti azorore akomanava zorora tinoda mufaro pamba pedu hatidi vanoitadza kufara pamba pedu ngavazorore mushange wedu ndisi takausenga kuzorora kani sekuture kuzorora dai machingovadaridza sekuru tinoda vadaridzwe vaende kwamupfiganebwe varingopfigwa
Inomanga matito waita seiko wazukuru? Tina chimwe chatingada munhu ndato. Fuck. Tatoshinga, tatofunga kaviri katatu tikati rega tiende kwasekuru muti mukuru. Vanopedza ivavo. Vanopedza makomo nemakomo. Vanokira pasipoti kanimi. Kilimanjaro gomo guru. Wazukuru. Wasekuru. Mazita avo munovaziva here mwere idzi? Aiwa mazita aripo. Ndokudzwa izvozvo vazukuru. Zvinowaziwa chaizvo. Aiwa zvidiki. Kashiraya pazukuru. Tobata ira sekuru. Musarohwa neana vazukuru. Zvamuita izvi. Muita kakukakataka. Uraya. Zvakanaka. Nyika vazukuru. Chinosimbisa simba wena. Ichocho daidzirai mazita avo. Pirison. Simon. Pirison. Zora kuzorora Simon. Zorora Pirison. Piri uyu kani. Simon. Naiwe Piri we. Simon. Kuzorora. Kuna muri uyu. Baba weka kanyama kake. Haizodi mavheji ega. Uri mukoma. Naiwe Piri we. Naiwe Piri. Zorora naiwe Piri we. Atineta baba Paro. Zorora Piri. baba pedu atina Mfaro mufaro na Piri uyo. baba pedu atina Piri. Iwe. Shakwana vazukuru. Tinotenda sekuru. Tinotenda sekuru. Inyurazadzidzwa vazukuru. Aiwa tinotenda sekuru. Kwadito. Tinotenda. Toita se. Muruma. Mumwe nemumwe anoruma. Kana mava kuenda mobuda mupfeka shangu dzenyu apa muchienda kuya uko munonosangana navo vakomana ivavo nosangana nayo dare rapera kare vazukuru. Kana masvikako vazukuru asekuru mochinja mbatya dzaminadzo idzi asekuru mopfeka dzimwe handitya mosvika motakura moenda navo kudare kudanga ravo kwavanobva uko zviri muzheve kwadichocho monovarasira ikoko. Tinotenda utakasika uti twandakupaika uti moruma kamusati mabuda muno vazukuru. Tinotenda gwiro kana mabuda apa kapa musacheuka kana maoenda kako vazukuru. Regaitiite sekudaro. Aiwa totenda vazukuru. Hatitotoruma pano. Chitoruma izvezvi musati mabuda. Regaitiite sekudaro. Chocho totenda vazukuru. Tomedza ere wasekuru. Chokwadi rumai sezvakaita mumwe wako uyu. Uraya. Wobuda vakaruma mopfeka shangu moenda makadaro. Hazvina zvokushata vazukuru. Asi musakanganwa kakuchinja nhumbi dzamina dzedzi. Riri muhewa musati matanga kadarira muchasangana naro ikoko vazukuru. Riri muhewa. Jo. Pesa. Aiwa vadyawo nhingi kutakura vavata zvembeva dzaenda kunobatwa uko vazvimbigwa mahwani asi takatichaedzeri manje ndokuzototiza tonorasa
wasera seko mwanangu. Mama, pane zviri kutondinetsawo. Handisi kutoziva kuti pamwe mungazivawo pamwe makasiya maudzwa. Murume wangu handisi kana kuziva kuti aripi iye nemunin'ina wake. Patone 4 days vasati ndisati ndatombovaona, vasikana kuwanika ari mafoni avo vasikana kuita. Mungaitawo ruzivo rwekuti vakaende kuti haana kuenda kumabhawa here kunono Mwadoro. Mama, zve4 days izvo ndibva tichigara tese tiri kuti rwararo. Harabvira akamboita zvinhu zvekuti anorara asipo. Aienda kubhawa kwake but anga asingarara asipo. Wo, kuti saka ndingafungoti akaenda kuti. Handichatozivawo, ndosvika ndatovhunza kuti pamwe makaudzwa kuti tiri kuenda kwakati. Inini handisi kutozivawo kuti ari kupi zvokuti ndatopererwawo pauri kutozvitaura. Indaindoti pamwe anogona kunge ari kumabhawa, pamwe anosimbozviita zvekurara asipo vachinono Mwadoro sevakomana kana kuenda kumagirlfriend. Mama, meno handingazvirambire zvangu but ina ndafunga kuti nditorewo action yekuti nditsvage murume wangu ndimbozama ndomutsvaga usei kuti ndione kuti ndingamuwane here. Pamwe ndodaroka munhu pamwe munhu ameno kuti akaita sei pamwe akasangana tsaona dzakasangana nadzo chitangogara pano chingoti munhu ari kumabhawa. Wo, saka wanga ufunga kuita sei mwanangu? Ndafunga kumbofambawo kana kumboendawo kumaprofite pamwe ungaudzwawo zvimwe zvinhu zvinotori nemusoro pane kungoramba kuti tagara murima kudai. Shuwa ukatoita pamwe zvingaite zvakanaka. Zvandiri kuona kuti ndozvingatoita ndisada nditange ndaudza imika samai pamwe ndimuruto pamwe mune mbiziwo kwaanenge ari. But since musiri kuziva rege titotanga kutoti titsvage tione kuti vakaendepi. Aiwa, zvakanaka Muroro. Kana watozodzoka wotiudzawo kuti wanzwa kuti zvakamira sei. Alright mama, maita basa gendono chinoita sei. Aiwa, zvakanaka iyi. Aiwa, zveshuwa Muroro wangu anenge ane brain. Pozi zvishuwa ndokutoshayiwa kuti kumwe ari kupiko mwana wangu. Rege timboona kuti kwaanoenda timbononzwa kuti anenge achinzwa ari kupi. Zvandatopererwa ndatotambudzika. Zvino mwana wasisi wangu shuwa angangobve uko kuya kuzosweta zvakadai. Akauya bedzi. Aiwa, tinosvikopedzerana naye kuti hadaro kuzoda kundinyadzisa kudaro, kuida kuzosindisira mukadzi wake pano kuti ndigare naye iye achibuda achinda ndakunge ini ndiri kufurirana naye. Zvaitwa nemwana wangu handambozvifarira. Regai timboona kuti kana anodzoka achanonzwa kudii kwaaenda. Uyauya Eria tifambe, uyauya Eria tifambe, takakumirira Eria uya tifambe, uyauya Eria tifambe kurendo remweya uya tifambe kurendo remweya Eria uya tifambe mazuva matatu Eria uya tifambe kurendo remweya Eria uyauya Eria tifambe, uyauya Eria tifambe, uyauya Eria tifambe. Eria zvakanaka maikoro madzimai pasorangwa pasviko nebhutsa. Uyauya Eria tifambe takakumirira Eria uya tifambe takakumirira Eria uya kumbira tanzo kudenga dzingai honda mhepo rima madzimai ndokumbira mupfugama pa zvakanaka. Uyauya Eria tifambe, uyauya Eria tifambe takakumirira Eria uya tifambe takakumirira. Petimbaya zvakanaka richini zvakanaka mukati meifamo. Uya tifambe, uyauya Eria uya zvakanaka maikoro zvakanaka Eria takumbira Mesiya. Makadii madzimai? Pane hondo nemhepo dzandiri kuona dziri kutenderera mukati memusha wenyu. Mukati memusha wandakaberekwa kana kuti wandakawanikwa? Mukati memusha wamakawanikwa madzimai munotenderana nani here? Kutenda pamwe. Zvakanaka Mesiya, zvakanaka maikoro. Tinokumbira chiedza. Tingabatsirane sei madzimai? Madzibaba ikozvo ndane 2 weeks ndisingaone murume wangu nemunin'ina wake kuti varipi havasina kuwanika kana mafoni chavo haasina kuita. Ndizvo ndatoti ndibvunze kuti varipo here, vapenye here kuti vakaendepi. Wishing cross zvakanaka Daikoro mukati meivhamo tinokumbira chiedza, tinokumbira chakanaka, takumbira search mind cross zvakanaka, search region zvakanaka Daikoro. Madzimai ndiri kuoneswa zvakanaka. Uya tifambe takakumirira Eria uya Betimaya zvakanaka takumbira chiedza. Madzimai munhu wokudenga ari kundituma iye achiti nini? Hana nyaya kasimba here madzimai? Ndinokumbira munongedze mevha zuva munongedza pahana penyu katatu. Madzimai chiri kundinetsa nekunditabudza. Ndacherechedza nekutarisa dare. Asi kunzwa kudenga ari kunditi ndikwendine ndigwa ndinochecheredza. Asi zvikundirambira nekuti ndaona imapokana nazvo.
Chandinesa chanditambudza ndikuoneswa ini mukati memusha makaberekwa murandarume, munoti murandarume wenyu. Ndikuoneswa pane vakomana vaviri vanoti vanzi vanun'una vake. Mungaita ruzivo nawo. Zvakanaka Crore, zvinhu zvakanaka. Searchminder wishini zvakanaka Michael Gabriel Tenzi. Ndiri kuoneswa inini ndapota murandarume wenyu nemuning'ina wenyu havasisipo. Eriya zvakanaka. Tenzi Michael Gabriel. Ndiri kuoneswa inini vana murandarume wenyu mukati yenonzi nyika ino asisipo akuraramira muchadenga. Wishini zvakanaka Daikoro Tenzi Michael Searchminder. Chandinesa chanditambudza ndiri kuoneswa daka mukati memusha wenyu. Asi mukati memusha wenyu daka ndiri kuoneswa iri daka rakakura singaite. Mune vakomana vaviri vanotoma ene mukati memusha wenyu. Asi vana vanga vasingabvumidze kuti vange vachisvika mukati memusha. Munotitenderana nazvo here? Vakomana ava vari vaviri ndo maenemi mukati memusha wenyu. Ndo vatsakatisa murandarume wenyu nemuning'ina wake. Munonditenderawo here? Zvamukutanda kunozvitenda madzibaba bati pakuzoti hasisiri kurarama akafa mutumbi wake uripi. Wishini Crore Gabriel Tenzi Michael. Zvakanaka Michael. Ndiri kuoneswa inini mutumbi wemurandarume wenyu hauna kufushirwa asi une panzvimbo pakanotsvetwa, panzvimbo pakanoraswa mukati menzvimbo kana mukati mechivanze iyo inonzi yadhi yenyu. Munondinzwa here kutaura madzimai? Saka inini munzi wokudenga handitumai achiti mungaite here mubvunzo madzimai ndisati ndakupai muteuro pandoda kunzi ndikupei. Zvakanaka Eriya, zvakanaka Handiriya. Wishini mukati meivhamo. Ndinokumbira Gabriel kutaura izwi hamtsene. Ndinokumbira batsirai murandakadzi. Zvakanaka Michael. Madzimai kunzi wokudenga ati ndibvunze kuti mune mubvunzo here, mune kutaura here pamazwi nemashoko anodai kunoreva mukati menguva ino? Madzibaba ini achiri chokwadi kuti murume wangu nemunyika wakafa. Ini ndikuda revenge vanakoraya ndaivo ngavafewo. Michael zvakanaka. Searchminder. Eriya zvakanaka. Eriya zvakanaka. Eriya zvakanaka. Wishini zvakanaka Michael. Tinokumbira yeresai murandakadzi. Tinokumbira marevenge mukati mezvinhu zvakaitika mukati medzinza ravo. Madzimai munzi wokudenga atitini ndikwanise kunge ndichikupai hoko imwe chete. Handina munamato nemuteuro mizhinji handiri kukwanisa kunge ndichikupai asi mukati mekunze kwehoko imwe chete. Munondinzwa kutaura madzimai? Handanzwe munzi womweya hokoyo munorovera mukati memusha asi munorovera pakati nepakati pemusha. Ndaona mazonditenda pamangwana madzimai. Asi ndazooneswa vamunotiwa mai venyu, vamunotiwa mwene venyu vaswani kukupandukirai vachiti mauraya vanhu asi vasina kutambira mazwi nemashoko ekuti vakaurayiwa nevana vavo. Izvo zvabasa nazvo madzibaba tazotangira ipapo. Saka munhu wokudenga handiti ndibvunzira madzimai kuti mune kutenda here nemuteuro yandichakupai kuti ichashanda? Ndinotenda madzibaba kuti ichashanda. Saka mukati menguva ino ndaukwanise nge ndichikupai hoko. Ndinokumbira madzimai ubate munamato wangu nemuteuro. Handisese kushandisa kwandichareva madzimai. Munondinzwa kutaura? Ndinotenda izvi. Yauya Eriya. Yauya Eriya tifambe. Yauya Eriya. Uya tifambe takakumirira Eriya. Zvakanaka Mwari wokudenga, Mwari wemasimba. Tinokumbira tanze kudenga marevenge pahoko ichanogadzirwa Jehovha. Takumbira tanze kudenga zvakaitwa zvese zvidzokere kumuridzi. Tinokumbira simba renyu. Tinokumbira Jehovha maenemy ese tenze kudenga agoziva chazvikaipira samasimba. Tinokumbira kuparadza mweya kaipa. Tinokumbira chiedza. Takumbira tenze kudenga mukati menguva ino tenze kudenga. Takumbira mukati menguva tema mukati menguva ino Baba. Takumbira simba renyu Jehovha samasimba. Uyai mukati menguva ino mutsikene mweri. Takumbira simba renyu. Madzimai ndanzi nemunzi womweya moveza kumusoro, moveza kuzasi, maveza kudaro, monorovera pakati nepakati musha. Munondinzwa kutaura madzimai? Ndaona manditenda mangwana madzimai. Totenda. Yauya Eriya. Yauya tifambe. Yauya Eriya. Uya tifambe takakumirira Eriya. Uya tifambe takakumirira. Mbona jone mbona? Mbona wazondone? Haka. Kana kati wa. Hai nduri boy. Nduri bo. Kunda upenga.
andanga chandiri kuona ini kuti magames akanaka ona wangozungaira chikonewo batidza foni kana amani zvaita manje kana vakazvita zvechokwadi vagoma kuriona nhasi ha rai naiwe iwe naiwe murora uyauona kani zviri pano vana vangu kani yewe tochengetwa nandiko chokwadi wonawo zviri pano murora one vana vangu vese kochi haminu ndanguona vakadai murora handichazii kuti chiko hede wonder shall never end mama chitobvumira hii kuchema vana venyu vakarara vakauraya murume wangu nemunina wake nekuda kwei handitakuze ndaenda maprofita kuya ndaenda ndikana kupiwawo kuenda piwa zvanzi munhu akauraya murume wako nemunina wake naivo vachafawo saka ndaroera hoko apo ndopandaroera hoko ndosika vafa because ndo vakauraya murume wangu sevakuri kuti murora ndiwauraye vana vangu ndini ndaroera hoko handisindauravana hoko chete kusenda mama kutiurayira vana vangu maiwe andikakuuraya si back to sender chengetwa nandiko murora ndakasiwawo nemishirikadzi vakauraya murume wangu wani ndakasiwa nemishirikadzi chamunochema chiko ipo paenda nitori shirikadzi wani ndakaurayirwa murume wani saka munochema chipa chokwadi here vana vangu ichotemlanza kuti muvige vana venyu mhondi dzenyu dzaindirepa vana venyu vaindirepa vandakanyara tisingambozvitaure vaindichitidzira nemapanga vana venyu asawaizosvika handingambouraya munhu ichangweta back to sender kwakesari zvekwakesari sipu varwadzaka maita makupfuura vana venyatitidze ndakakutambirira here pano pamusapavakauraya murume wangu akafa akarwa pasi vana vangu noita sei ini ndatova shirikadzi waimamsisinovana tangofanana ndizvozvo kesari kwakesari ndovakauraya murume wangu ngavafewo chii chakadaro icho chamukatondizhambira mukadzi mukurutondikanawe vana vangu kani vana vangu chokwadi here kani murora wakaipa uri mhotiwe ungatiurayire vana vangu here ndichachengetwa naniko veduwe zvakaoma vana vangu kani murora uri mhondi murora ungandiurayire vana vangu here ndichachengetwa naniko murora yewe aiwe kani